siso kuti VED zvinomborevei ndopanoda kutanga napo. VED zvinoreva kuti Vapostori for ED, Vapostori for Economic Development. Boka iri mubatanidzwa wemachechi echipostori. Mune Johani Masowe echishanu, mune zvapupu zvavapostori, mune maziyoni ese, munana sendi Judea, munana sendi Bayo, munana Jerusalema. Chinangwa chedu isusu chekuumba boka reVED inyaya yekuti mapostori ose ari kunamata ari pasi pano muno muZimbabwe kunyanya vaise musoro pamwe chete pakunamata kwavo, zvisingaperere ipapo chete, zvichizonosvika pakutsigira hurumende inotonga, pakuvambwa kwema-indigenous churches atinawo muZimbabwe, ndo ma-apostolic churches mazhinji acho pama-indigenous churches. Vakuru vakavamba machechi aya kanyama zvese nekumweya, dzidziso nerayiridzo yavaipa yakanga iri yekuti vanhu vanonamata vari munyika ine yeZimbabwe vanofanira kushanda nehurumende inenge ichitonga. Saka mukushanda nehurumende inenge ichitonga kuita sei? Zvinodudza kuparidza peace, runyararo, kuparidza kubatana, kuparidza rudo, kuparidza kuwirirana kuteerwa neuzhinji hwevanhu. Saka vanhu vada kuparidzirwa nyaya yeunity, vada kuparidzirwa kubatana, vada kuparidzirwa rudo, vada kuparidzirwa kuwirirana kuti munyika muite runyararo. Kune matambudziko akawanda anosanganikwa nawo nevanhu kana pasina kubatana nesungano yakanaka pakati pehurumende nevemachechi. Saka tiri kunamatira kuti nyika ineyi ive nerunyararo, zvinhu zvigofamba zvakanaka, vanhu vawirirane, vanhu vayanane. Asi pakati pekuita izvozvo kune vanogona kuve nemamwe maonero ekuti vanoti vapostori vaakuita zvepolitics. Ndoda kuti ndipapatsanure ipapo ndakasununguka ndakajeka ndichiti chinonzi kubatana kwevanhu chinofanira kuparidzirwa vanhu kubva vari kudzimba, nekuti kuenda kutsimbe kunotanga nechirongo. Kubva vanhu vari kumba kunosvika kumachechi, kunosvika kwazvinogumira nemizera yazvo. Saka chikumbiro changu kune vanhu vese vari munyika ine yeZimbabwe ngavanzwisise nyaya yeVED, vasatore side. Isusu hatisi kutora rutivi, tiri kuti vanhu vese uyai mupinde muVED, kunyanya vari kunamata kuchechi dzechipostori. Kune vamwe vedu vasati vanzwisisa kuti nyaya iyi inofamba sei. Vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuBotswana, vamwe vari kuUK. Mumasocial media vanhu vanenge vachitaura zvakasiyana siyana pamusoro pebumbiro kana kuti pamusoro peboka reVED. Asi regai nditaure ndichiti ichi chirangano chevanhu vanoda runyararo munyika mavo, nekuti nyika inonamatirwa nevene vayo. Saka nyaya yatinayo ndeyekutsigira hurumende inotonga, nekuti hurumende inotonga ndo munofamba Mwarara akasununguka, akatambanuka, nekuti munotaurwa runyararo, munotaurwa kubatana, munotaurwa kuwirirana. Asi vanhu vane mapolitical views avo akasiyana siyana. Isusu hatipinde muna izvozvo, hatikomente muna izvozvo. Tine nyaya yekuti vanhu vawirirane, zvinhu zvifambe zvakanaka, tichitsigira mutungamiriri wenyika vaED Munangagwa, nekuti ndo vari kutonga panguva yatiri. Tinovanamatira tichitoti Mwari avawedzere mamwe makore ekurarama ekutonga, asi vachitonga vari muruoko rwomweya mutsvene, nekuti mweya mutsvene ndo unoita kuti zvinhu zvidzikame kana paine dambudziko rinenge rauya. Saka kune vamwe vanhu vane chipo chekungotuka kana chekutaura zvakasiyana siyana. Isusu hatina chinangwa chekutukana nevanhu kana chekudayira nhongwa dzinenge dzichifamba pakati penyika. Isine donzo rekubatana kwevanhu, tichinamata tiri pamwe chete, takaisa musoro pamwe chete semubatanidzwa wemapostori. Kune veJohani Masowe vakawanda vari kumatunhu akasiyana siyana. Tiri kuti muzive kuti chinhu ichi hachisi cheJohani Masowe yega. Zvekuti tiri kuona kuti kuJohani Masowe ndo kune vanhu vanogona kunge vakawanda vacho vasiri kunzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei, nekuda kwekudhonzerana kunenge kuri mumachechi. Nyaya yeVED haina kuuya kuzosetera madisputers anenge ari mumachechi kana mukuberekwa. Vamwe vana vemusha umwe chete, vamwe vanobva kumusha kumwe chete, vanenge vaine nyaya dzavo, haisiriyo nyaya iri kuVED. Kana veJohani Masowe kuine vane nyaya dzavo vanodzigadzirisa vega, kana kuZion kuine vane nyaya dzavo vanodzigadzirisa vega vakazvimirira. Nyaya yeVED isungano iri pakati pemachechi echipostori kuti tiwirirane, tiite zvinhu zvimwe chete. Chandoda kutaura zvekare ndiri ipapo, masuo akavhurika
kune vese vasati vapinda muboka revedhi vemamwe maapostolic churches, uyai mupinde, munhu wese anodiwa, asi tiine chinangwa chekuti nyika yedu iende kumberi, nekuti nyika inonamatirwa nevene vayo. Ndozvandingade kutaura ndiri ipapo. Ndisati ndaenda ndichizoenda pane chimwe chikamu, ndoda kutaura ndichiti ndoda kutenda chairman weHarare province vanove Baba Owen. Vazhinji makavaona vachifamba nechikopokopo mazuva apera. Ndo nyaya iri kunakidza vanhu vachida kuscrutinize nekutsvaga tunhongwa. Chinonyanya kukosha panyaya yehelicopter ndechekuti Baba Owen vakaita chinhu chisati chamboitwa nevanhu vakawanda vari vatungamiriri vemachurches. Ichocho ndo chinokosha, ndo chinoempower, ndo chinokurudzira vana vadiki vanonamata chechi dzechipostori kuti kana vakazenge vafa ma50 60 years vazive kuti kare kare kune vatungamiriri vakamboita zvakanga zvisati zvaitwa nevamwe vanhu. Aiwa, ndoda kukutendai Baba Owen nezvamakaita zvekusvika nechikopokopo pachechi, vanhu vachifara, vana vachimhanya vachiti ndege ndege ndege. Izvozvo zvihombe izvozvo zvatomberere chiamero ndoda kuzvitenda. Asi mumwe munhu manje nekuda kwokuti vanhu tine maviews akasiyana siyana, mumwe munhu anombati chikopokopo ndechani, chinoita mari, chakabva kupi? Izvozvozvo hazvina basa nesu isusu hatinei nazvo. Chatinokoshesa ndechekuti ndiye the first black person mupostori kusvika pachechi nechikopokopo akabhureka rekodi zvokuti kana tiine bhuku rinofanira kunge richinyorwa zvinhu pabook of records, zita raBaba Owen rinotenda pekutanga pamusoro. Ndiye munhu abhureka rekodi. Hazvina kuitwa nevakawanda. Handidi kutaura mazita evatungamiriri vemachechi, asi ipapo chete pekungoti chikopokopo chakamhara pamasowe, nekuti chechi yepanze inotarisirwa pasi. Vanhu vanotaura zvakawanda wanda. Ndokunga mangoona masimata takarowa masutu takachena, vamwe vari tauya nemagemenzi, saka hatimbozviomberere kuchena masuwe. Saka ndiri ipapo, chimwe chinhu chandinoda kutaura, imimi vatapi venhau makasununguka kuuya chero munzvimbo dzatinonamatira semubatanidzwa wemachechi, muchitsvaga nyuzi kana kuti muchinyora nhau pamusoro penyaya yevedhi, nekuti chinhu ichi kutovamba mavambo eboka revedhi. Kumberi kune zvakawanda zvichaitika. Saka tinoziva kuti vanhu vane matauriro avo nemaonero avo, havarambidzwe nekuti vakazvarwawo kumba kwavo nevabereki vavo, saka vane maonero avo. Saka chandingataure ndichivhara mashoko angu ndisingaende zvangu kure kure ndechekungoti isusu vevedhi hatisi kumira, tiri pakutsigira mutungamiriri wenyika vaED Mnangagwa, tichitarisa uwandu hwemapostori ari muprovinsi ineyi yatiri muHarare munomu, provinsi yedu ineyi yese. Tiri kutarisira kuti vapostori vedu vanogona kusvika kuma500-600,000, ende tiri kutarisira kuti vese burikidze nevhangeri ratinoparidza repeace, rekuwirirana, kunzwanana nekuyanana kwevanhu, tiri kutarisira kuti vese ivavo vachanotsigira hurumende iri kutonga tichinopinda mumaelections. Saka nyika inonamatirwa nevene vayo, nyika inogadziriswa nevene vayo. Saka mapostori vanhu vasazaakota wrong pane zvinenge zvichizouya zvichataurika nezvichaitika. Nyaya yedu ndeyekuparidza rudo, nyaya yedu ndeyekuparidza kubatana. Nemashoko ewayo handichaenda kure kure, asi vedhi zvinoreva kuti Vapostori for ED, Vapostori for economic development. I'm the national spokesperson of Vapostori for ED, and ndikutenda mbunzo wamabvunza. This is Harare province, our provincial executives vari kuita press statement ravo seHarare province. Ndichapindura mubvunzo wenyu. Isusu we are not politicians, we do not do political structures and systems. Vana vedu vane kodzero kuzvitaurira vakazvimiririra, and we bless them. That's why we are here, and I'm standing next to the provincial chairman of Vapostori For ED weHarare province. Mubvunzo wenyu ndoda kutanga kupindura mumapedzisiro akutaura muchiti ndezvipi zvinhu zvihombe zvichaitika, nekuti provincial spokesperson vataura vachiti pane zvakawanda zvihombe zviri kuuya. Isusu tiri Vapostori for economic development yatakatozoziya taudzwa naHis Excellency Dr. ED Mnangagwa mushure mekunge vaparura yavanoti Vision 2030. Tikazviziya isu tikabvuma kuti chokwadi hatifani kugarira maoko, hatifani kugara pasi tiri nungo dzevanhu, tiri simbe dzevanhu, tinofanira kunge tichishanda.
pakati pedu right now tine maconsortiums atiri kutomisikidza atiri kuti haugone kubudirira uri munhu mumwe chete, asi tinotora vanhu mazana, vanhu makumi mashanu. Tine vapostori vari kufarira zvinhu zvekuchera pasa, vari kutofambira maprospectus license kuti vachere vari maconsortiums. Tine vapostori vatori mukati mendima izvoso yavari kugamuchira presidential input schemes kuti varime chibage. Vazhinji vacho vakatokwanisa kuwana ndima dzekurima kuti vatengese kuna GMB. Vapostori vatina wezviso kune vapostori vari maconsortiums avari kuda kuita mabutcheries, especially tine butchery ratinaro neabattoir ratinaro pamaNicaland. Pati kuti tasera kuti kushanda kwaichata abattoir yo nehuwandi hwatakatora vapostori vatakatora mukati memasangano zvinotibatsira kuti kupereka kugoro vanosheyana madividend nemaprofits avanozosheyana, asi mabhizinesi achienderera mberi. Isusu we have seen this in the Islamic world. Right now, Allah is a 7 trillion global economy. Why? Because they just managed to harness the power of numbers to increase strength in business, in commerce, as indigenous people. That's the same way we are doing. Ours is a religious movement, but also we do not forget where we came from. I'm coming to your first question. Isusu takabva kupi? Hatisi vanhu takangocherwa takangobuda takangofukunurwa. Our forefathers, vana baba Joan, our forefathers, our founding fathers, vana Marangi, Mombe NSPO mashe wa Africa akatumwa kudzikinura vatema, told us that nguva ino yatikurarama yanga iri nguva yefederation, nguva yana surveillance, vachiti nyararai kuchema vanhu vatema munyika munomu. Isu sevaprofita vatumwa nemweya mutsvene tanzi tikutaurire kuti kune vachatozouya vakomana nevasikana vachatakura zvombo vacharwira nyika ino, liberation struggle. And those people they are living today. Varipo nhasi president wedu, vice president yedu, baba Chiwenga, baba Mohad, vese presidium and the party structure. What we are doing is a religious belief, which we do not need anyone to benchmark us. But this is what we believe, we do what we do, we do what we believe, but this is a religion. Saka, pamashoko iwaya, tichenda panya yezeki. Izvoso, we just not do sloganeering or thunderstorm shouting. But what we do is scientific and numeric approach in terms of this coming election 2023. Vanhu vedu trikuita inonzi congregation based mobilization. Zeki inoita yavanotaura kuti polling station voters roll. Isusu mobilization it's congregation based. Pa church pane mutungamiri nevanhu varipo. Vari kutora zvitupa right now as we are speaking. Vari kuregister kuvota right now as we are speaking. Because why? We are enjoying our constitutional right. Yekuti every person has got the right to vote, and one man, one vote. And our numbers, like the provincial spokesperson has spoken, kuti Harare, right now, our numbers is, we have got more than 600,000 eligible voters from the apostolic sex community, which we are going to give to the president for a resulting victory, which we have already seen and prophesied. And we believed in it, and we are saying, come 2023, there is a wrecking ball that is coming in favor of the president. So I say thank you. Okay, my question is similar to what you just asked. It's they've always said that you're going to mobilize the president. But is there a clear plan besides registering to vote members? What is the strategy to make sure that we garner enough votes for president? And my second question is, if your numbers are true, that there are more than 600 members, yet do you believe that ED can be so powerful here in Harare, since that has been elusive in many elections that have preceded? Okay, thank you. I would like to answer your question, and allow me to tell you this. Mostly, we do not discuss our strategy in the public. But what we can give you is that we can give you just a short explanation or a small explanation. Elections in Zimbabwe is just a game of numbers. The only power a politician can get from the affiliates like us who believe religiously is to give the numbers. Kumashure kwangu kune maprofita nema bishops. Although this is a provincial executive structure, but these people, they are not just vanhu, but vanhu vari kumashure kwangu, they are leaders of the churches.
For example, madzibaba owe vanotungamirira vanhu nema-congregations avakavhura muHarare muno. Vanhu vari kumashure kwavo vanorayira shoko rataurwa naMwari nevari vairerwa nemweya mutsvene, vanoteerera zvavataura. Saka the best strategy for us is to tell our people what to do, because isusu we are the messengers of God. Zvataudzwa naMwari, we tell our people, and our people goes to the ballot box with that message, doing exactly what we have told them. The same thing that we did in 1980. There was the resounding victory for ZANU-PF. The same thing that we are going to do. We know 2018, there was no such kind of mobilization that we have right now. But we realized that inside our apostolic sex community, panga pane vamwe vanga vakataura mashoko ekuti vapostori havafaniri participate in politics. Okay, vapostori vanofanira participate in politics. Why? Because nyika ino yakarwirwa nana baba vedu. Nyika ino tinore ropa rakarara musango. Nyika ino tinotora tsanangudzo dzomweya mutsvene dzakatakura vanhu, ana David Kuzuzu, ana Arthur Maramba, Christopher Chatambudza, Simon Nyandoro, Godwin Dube, Chabisa vanhu vese vakafira nyika ino pachinhoi. Tine ropa rakarara musango panyadzonya pachimwe nepatembwe. Vese vanhu varipo ipapo. Chii chatikuedza kutaurira? Tiri kutaurira kuti strategy yedu is to register people to vote. Number one. Strategy yedu is to tell our people zvavaudzwa naMwari wavo. Strategy yedu number 3 is to follow what our founding fathers told us, kuti tinomira nehurumende ichaenda musango kunotisunungura. Tinomira nehurumende ichaenda musango inotisunungura, inova hurumende yeZANU-PF. We know kuti there are a lot of political parties in Zimbabwe, but the only political party that we know on a religious terminology is ZANU-PF, and that we know shall exist. I know most of you and most of the people in Zimbabwe, they think that this is just wishful idealism, or I'm just talking zvisingaitiki. But we shall live, tichakura, tichitochena musoro, tichaita imvi, tichona zvichiitika. Why Zimbabwe is different from other countries? Zimbabwe is a spiritual country with a spiritual destiny. Saka pamutaura kuti strategy, dzimwe strategy I cannot tell you about our doctrines. Atinotaura kumasowe, kumachanges kwedu, kumakereke kwedu, but in terms of political mobilization and resounding victory in terms of numbers, we are sure that Harare, pambunzo wamabvunza kuti president vakambenge vasingagone kuwana zvamuri kutaura muHarare. President vachawana. Why? It's not 10 years to come, it's next year for you to prove kuti president vari kuwana. Kupi kwacho in Harare. Okay, just a follow-up. You said you are going to tell your followers. Are you telling them, or are you ordering them to vote for certain political party? And right now, what is the Holy Spirit saying about next year's election? Okay, thank you. We don't order them, but we tell them. We don't command our people, but we give them the message of the Lord. Right? Number one. Number two, isusu sevakuru vemachurch as messengers of the Lord in the apostolic sect denomination and the religion. Okay, what I can tell you right now is Chipostori is a religion. Chipostori is a religion. Why? Because our dietary laws are the same, our Pentateuch laws are the same, our Levitical laws are the same. We might differ the founder. Someone maybe this is a new topic, I don't want to go deeper into it. Isusu vanhu vetinova zvatinoudzwa naMwari ndozvavanonoita. The same thing that we have been doing during the liberation struggle, and they have been doing that. Havana mvira vakabikira murungu, havana mvira vakabikira mauxiliary, havana mvira vakabikira vanhu madzakutsaku, havana mvira vakabikira vatengesi. And even today, we do not entertain any person who is carrying a white man's project kumusana kwake kuuya pamasoro pedu, kuuya pachechi pedu, kuuya pamasangano pedu, because we do not to betray zvakafira nababa vedu zvavakatambudzwa zvavakasungirwa. Saka to your follow-up person, what I'm telling is, my numbers edu, they are okay. What we are doing is right, and our people don't command them, but we just tell them because they believe kuti isusu tisiri pamberi pavo nokuti vakati gamuchidzwa nemweya mutsvene. Thank you. Inini mubvunzo wangu wakabatana necomment. Inini ndaifunga kuti sangano renyu tairida muna 1980. Nokuti why ndiri kudaro? Hatina yatinoti religion yestate muZimbabwe parizvino. Constitution yedu inoti munhu wese ane kodzero yekusarudza chitendero chake. Muchitaura ndakateerera mukati madzidza something from Islam. It's a $7 trillion business. Meaning kuti Islam iri kukura kwese pairi kutsvaga mamembers kupfuura chingava chitendero chese. Saka ini mubvunzo ngokutanga ndewekuti muri kumobilize for ED, muri Vapostori for Development.
which is very good. Kwandiri semunhu anoverenga history zvinomeka sense because kudhara vanhu vatema vangu vasingabvumidzwe kuparisa. Just like kwandiri chipostori kustates changu Fane Baptist Church, chitendero chevanhu vatema, hachisi tendero chemunhu wese kana mukarati kana murume, ndechemunhu mutema. Right, tadaro izvozvo iye zvinezvi kwataakuenda amafungiro angu handione nyika ichibuda mumaoko ezana, whether maprofesaya, whether mamobilizer, whether tisinakuita sei. Asi chichemo changu ndechekuti nyika haina nationals, haina state religion. Muchazviita sei mangwana? Nokuti zvitendero zviri kuwanda iye zvinezvi publicly vamwe vari kutuka chingo chake vangave, asi constitution iri kuti freedom of association. Saka imimi vanhu vakaita semi atinoti ma-custodians of moral order, nokuti election ichapfuura ndizvoka. Saka mangwana, where will you be mukuchengetedza morality yenyika, unhu hwenyika? Question yenyu yabuda ichiti question in the comment. It was a mixture, it was not very clear, but I'm going to answer. Then kana pane zvamunokwanisa raise a follow-up question, I will invite you to make a follow-up question. Isusu Zimbabwe, the way we believe it, tinoigamuchira iri nyika in a coexistence. The Muslims are our brothers, the mainline churches are our brothers, the Vatican people, they are our brothers, Church of England, they are our brothers, but isusu we are indigenous Zimbabwean religion. Zvatiri indigenous Zimbabwean religion, tinoita zvinhu zvedu zvisina an imported doctrine or an imported law. Our laws, our doctrine, everything zvakavakirwa munyika muno ndo mune nheyo dzacho. Why tiri kudaro? Because anababa vedu vanako vakamboenda kunze kwenyika vakanobatwa nemweya mutsvene. That's why even we are against the sanctions in Zimbabwe. Ari kuiswa muZimbabwe no. That's why we are even against uchenjeri hune muchena waanawo wekuti anenge ada kuti saida kutibatsira, but on the other side of the side machita feasibility studies for our extinctions. We don't even believe kuti tikabatsirwa nevari kunyika dziri kure tinotarisira kubatsirwa mukati menyika ino nesu. Religion yemunyika munomu tikuzviziva kuti munomu hamuna religion yakaspecify kuti Zimbabwe is a apostolic religious state zvakafanira kuti Islamic Republic of Iran kana kuti Islamic Republic of Yemen. Toziva kuti Zimbabwe ine zvitendero zvakawanda. We are fine with that. Tinotogamuchira, tinobvuma, hatina nharo, but isusu the growing numbers ekuitika mukati memapostori ndiyo inokuratidza chete kuti isusu kuna Mwari tine chinangwa nenyika inoyi. Kupinda kwatakuita mueconomic development ndiko kunokuratidza kuti kuna Mwari tine chinangwa nenyika inoyi. Kupinda kwatakuita mukuparticipate even to give mataxes kunana Zimura tichibvuma kuti our business should register. Mabusiness anofanira kubhadhara tax. Hatifanira kuti mabusiness ane matambudziko. Hatifanira kuti tiri vanhu vasingaparticipate mueconomy. Zvese zvinokuratidza kuti kuna Mwari tine chekuita munyika muno. Mhinduro yangu yekupedzisira ndakupa ndeyekuti manumbers atinawo isusu ega chete manumbers achakuratidza kuti we are outmuscling some opinions, some perspectives nemafungiro ante vamwe vanhu, because our numbers shall speak for themselves. Thank you. Follow-up question. Maybe nobody would jekesere mambo chausema pashika asi anaona sokwanzisa muno muZimbabwe tine political parties akawanda ndofunga tarisiro kana tutasa sarudzo dzapera aitove ne almost 23 political parties. Imimi muri kusarudza kutsigira vamunangagwa muchiva raura kubva pane mamwe mapato nekuda kwechikonzero chino. Right, ndokutendai. Hatisi kusarudza nhasi, but since 1930s we have been doing what we are doing today. Vamunangagwa ndiro bhiza kana kuti hachi richapinda pamakwikwi rakamirira bato reZANU-PF, bato ratakapiwa nengirozi nemweya mutsvene nana baba vedu, ravakatambudzirwa, vakasungirwa, vakaiswa tsono munzara, vakaenda kumadetentions, vakaurayiwa. Iroro bato iroro ndiro rakaisa president Mnangagwa. Zvatakabvuma ise vaprofiti, zvatakabvuma ise vakuru vemachechi, tiri kuvagamuchira nekuvanyurira mukati mepuu yese yamataura ese, nekuti ivo pavari kubva vari kuibva muimba yakaropafadzwa, vari kubva muimba ine utungamiri neziso raMwari, imba inonzi ZANU-PF. Tinogara tichaura kuti isusu we have been ZANU-PF before it was formed. Isusu we are ZANU-PF before it was formed, because chitendero chedu ndo chakatanga kurwisa
varungu. Chitendero chedu ndo chakatanga kutaura kuti munhu mutema anofanira kushanda akazvimirira. Chitendero chedu ndo chakatanga kuramba kuti hakuna munhu mutema anofanira kuenda in the same blankets with the white man against a fellow black man. Chitendero chedu ndo chakatanga kutaura kuti munhu mutema achazvitonga chikatoprofitana naSouth Africa kuti Africa yese ichasunungurwa asi South Africa ndo ichazopedzera kuwana kuzvitonga. Amen. Dziri tsananguro dzemweya dzaitaura. Chitendero chedu ndo chakarwa nevarungu kusvikira tsvimbo yaJohani yakatorwa ikaenda kuBritain izvosvo iri kuMuseum Britain, and we are going to track it kusvika taiwana pairi. The same thing our grandfathers are doing pamusoro wambuya nehani. Saka zvese zvatiri kutaura sezvi tiri kuzvitaura isusu nekutoti we have been doing that. We are not just doing it today, or we are not reinventing history, but we are doing what we have been doing in the 1930s up to now. Saka tiri kuvatora because vakabva mubato rakasarudzwa nemweya mutsvene richaramba richitonga zvokuti mumwe nemumwe muchatira muchitogamuchira zvandiri kutaura izvi as we go. Vamwe venyu muchatendeuka as we go. Vamwe venyu muchabvuma as we go. As long as a black man tries to carry a white man's project kupinda naye munyika munomu, that thing is not going to happen. Because panyadzonya pachimoyi nepatembwe pachinhoi pane ropa rinenge richibvunza nyaya idzodzo. Pakarara baba Johani, pakarara Elijah Mugodhi, pakarara Marange Mumberume naMwari nomweya mutsvene vanhu vavidza izvozvo. Saka Zimbabwe is a spiritual country, the same as Israel yakanzi naMwari tsvimbo yeusha yabude mumba mako Judah kusvika Shiori achiuya. That was a spiritual declaration. Thank you. Statement echikopo nazorigadzirisa zvakanaka. Right, Andy. Wait. Yeah. Makadi muri yeZimbabwe. Vanhu vanenge vachishamiswa kuti ko madzibaba vakazosvika nechikopokopo sei pachechi. Ndofunga ndakambotaura ndikati aiwa zvakangofanana kuti munhu kana achienda kutauni chaiko unosadza bhutsu dzaunoda kuenda nadzo. Saka nyaya yekuenda nechikopokopo ndakaona vanhu vazhinji vachishamiswa nayo stereke. Vanhu vairatidza kushamisika stereke. Kuda kuti ziva kuti ndechake here hachisi chake here zvakamira sei. Handione iri nyaya iyoyo. Asi chavanofanira kuremekedza ndechekuti kusvika nechikopokopo ini ndandisina tarisire kufunza kuti pamwe zvichapinda mumedia kana zvichatekeshera nenyika. Ndakatongouya semunhu ari kuuya kumasoro kuzonamata. Ndio mawira ndakaita. Ndakuuya ndichikoti arye ndinonamata nevamwe semawira atinongoita mazuva ese. Tunongotora bhutsu dzako kuti anhu asanoenda nesinika, anosoda kuenda nesutu iyi, anosoda negemenzi iri. Ndio maitiro andakangoita ipo. Vamwe vangangoda kuziva kuti mimi munoita mabusiness, muri mabusiness here kana kuti munoita sei? Aiwa izvozvo ipapo manje. Ipapo hande. Mumwe musi munogona kuve nemumwe munhu munoinspire asingatarisiri kuti zvingadaro asi ozoshamisika kuti zvinotogoneka. Saka ndizvo zvatoda kubvunza kuti because wadaona so pajeke papo zvimwe zvacho ndikazvitaura panapa kana pamedia pazvinzwisisika asi ukauya uchechi unonyatsozoona unyatsonzwisisa unozvinzwisisa ndaenda mazuva ese ndakangoona ndikaendoenda nehelicopter because mazuva racho ndakaona vanhu vese vaine mota ndikakoti ndiende nechikopo ndakatomboenda netsoka ndotomboenda netsoka aiwa inyaya yekungoti chete mukaona patinongongana paya handiti pane matsotsi vamwe nevazoba chete saka taingoti mahosi rakakwira unoona zviri kuseri kwemotikari saka angaiti security chete angoti chengeta tichinapa mataura izvo kuti kubva 1980 Zimbabwe ubva ichiwana independence vaisapota bato reZANU-PF. Nei pamakore esa yamusambubvira mambofoma group renyu rinonzi Vapostori For Economic Development kubva vamugabe vachiripo sei musina mbubvira mambofoma patiri mazodecida kuti murifome mukati mezuva ranhasi uye mukati megore rino. Makadi kungorifoma 2017 pakapinda vapresident ED muoffice sei mazotiri ngatifomi nhasi uno makore esaya president Mugabe wanga waripo, president ED vakauya 2017 and now we are here. Why have we decided to form this party today right now? Alright, Waitabasa, I think you are a blessed person because you are the last person to give us your questions. Right. I would like to correct you. At now, Mboti Takatanga 1980. But we said Jakatanga in the 1930s. Number one, a point of correction to you. Number two, the only president in Zimbabwe, akataura chinonzi economic development for all, is His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa.
We respect the past presidents, the former president. We respect them. We don't fight them. But now, the test yatakanzwa, the real test yatakanzwa pana His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa. Because we leave no one behind and no place behind. The destiny of this country, economically, socially, politically, let's all be the authors of our own destiny. More than 4.5 million apostolic sex members in Zimbabwe. In the diaspora, about this movement. Diaspora charter, conscientize and educate our members in the diaspora. But this thing, Apostle for ED, the president chete mwechete akavanangana zita nebumbiro nekubudira kwenyika kuti Emerson Dambudzo economic development. But to us it's not new because it was a prophecy that gore richava chirwere chicharembedza dziwa kuchange kune zvakati nezvakati. Some of the things I cannot reveal to you, but it was a prophecy and we know where we are going and we know what we are going to do and we know the peace of this country kuti change chibva papo chienda kusvika papo. And we know economic development chabva papo kusvika chienda papo. Vamwe munoyemura Russia, China, Cuba, Vietnam, Zimbabwe, even the same track because the prophecies were them and our prophecies has never failed us. That's why we shall stand with what we have been given by our Holy Spirit and what we were given by our forefathers. Thank you. Tinotenda tisati taenda tichakumbira baba wenu kuti vambokudamatirai mwane makufamba kwakanaka. Katinamati Mwari tinokutendai nguva yamatipa, tinokutendai basa rese ratatakura manga muri pakati pedu apa Mwari chifamba inesu patichadzokera mugwa munotishengeta. Mazwi ese atataura pano agogara matiri, zvose zvatataura pano zvigotakurwa mune zvakanaka. Mwari satina simba, tinokumbira kuchengetwa, kupesaniswa mhepo dzematsaona nerufu, mutiriritire nekutichengeta misi yose. Vose vari pano, majournalisti nevamwe vose vomwe yamutraining ngavachengetwe, varopafadzwe nemi Jehovha nekuti imi ndimi zvose. Tanamata Mwari, komborerai nyika ino iropafadzwe, ive neupfumi, vanhu vadanane vanzwanane nekuwirirana. Zita renyu Baba, Mwana, Kumana, Mweya Mutsvene kusingaperi. Amen. Tinotenda. Wachedu chapera. Vari kuda manhambers wezve kana tikwanisa kudedzera muri ukoko. Right.